Mhuri yeZimbabwe makadii? Pandimire pano panoitwa paJemason Guest House. Wamukutaura naye anoitwa Blessing Chikotso. Jemason Guest House inowanika muDarwin, Mount Darwin. Kana madokerwa, kana mauya kumabasa kuDarwin, huyai paJemason Guest House. Jemason Guest House ine pekurara pakanaka nemutengo wakaderera. Tinawo marooms anotangira pa 15 dollars kana muchida kuvata, tobva taita marooms anotangira pa 30 dollars, 20 ne45. Jemason Guest House haipe chikafu, munouya makarongeka nechikafu chenyu, ndosaka tine mutengo inonzwisisika. Jemason Guest House inokupai wifi for free. Jemason Guest House ine parking huru, munouya pekuisa motikari paripo, motikari dzinenge dzakachengeteka. Nhamba dzangu dzenhare dzinoti 0777 974 945, kana kundibata pane dzenet 1 dzinoti 071 4325 774. Uyai kuDarwin paJemason Guest House, munosvika tokutambirai mune zvakanaka. Amtundwata azirinchori adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Tikukutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati medare rino. Matitsanangurira, mati havasi vakuru vechikoro, havasi vakuru vemunharaunda ino, asiwo munhuwo zvake asinei nechekuita nepachikoro. Toda kuti tizive vari kumhepo kuti munhu ari kuita izvozvo mumwe chete here. Kana ari mumwe chete ari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana ari mumwe chete ari kuita izvozvo ari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti vanhu vaviri. Tazvinzwa gogo, siya ipapo, siya ipapo Mtundwata, siya ipapo. Tazvinzwa ari kumhepo. Amtundwata azirinchora adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Mataura, mati vanhu vaviri. Tinotenda gogo, siya ipapo, siya ipapo Amtundwata. Tazvinzwa, siya ipapo. Amtundwata azirinchora adariya amurimbana nazvo. Mataura, mati vanhu vaviri vari kuita izvozvo. Toda kuti tizive kuti pavanhu vaviri ivavo vakadzi here. Kana vari vakadzi vaviri vari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana vari vakadzi, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti varume. Kana vari varume vari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana vari varume agogo vari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti mukadzi nemurume vari. Tazvinzwa gogo, siya ipapo, siya ipapo Amtundwata. Tazvinzwa gogo, siya ipapo, siya ipapo agogo. Amtundwata azirinchora adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Tikukutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati mematara ano. Mataura, mati murume mumwe chete nemukadzi mumwe chete vari kuita mabasa aya akaipa. Saka toda kuti tizive vari kumhepo kuti pamabasa avari kuita iyaya vane wavakanetsana naye. Kana vaine wavakanetsana naye muchikoro imomo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana vaine wavakanetsana naye kuvadzidzisi ikoko, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti kune vakanetsana nevakuru vemunharaunda ino. Ndosaka vari kuita maminimini yayo. Kana vakanetsana nevakuru vemunharaunda ino, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti ringoriwo jerasi. Antunduwata, siya ipapo. Siya ipapo, ari kumhepo, siya ipapo. Antunduwata, Azirinchoro, Adariya, Amurimba nazo, Joshua Sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri vapenyu. Tikukutendai nekutibatsira kwamuri kuita vari kumhepo. Toda kuti tizive, siya ipapo vari kumhepo, tazvinzwa gogo. Antunduwata, tazvinzwa gogo, siya ipapo. Agogo, musatitize vari kumhepo, siya ipapo. Siya ipapo vari kumhepo, musaende vari kumhepo. Agogo, siya ipapo vari kumhepo, tazvinzwa, tazvinzwa vari kumhepo, chisiya ipapo. Iri kutiza mudzimu. Agogo, tazvinzwa, siya ipapo. Siya ipapo Mtunduwata, tazvinzwa. Reo dhaka zvakare muchikoro Antunduwata, Azirinchori, Adariya, Amurimba nazo, Joshua Sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri vapenyu. Kutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati mematare ano. Asi ndiri kushamisika nazvo zvikuru kwazvo. Muri kutitiza tisati tapedza matare. Ndoda kuti ndizive mukutitiza kwamuri kuita vari kumhepo, pane zvandakanganisa here inini? Kana paine zvandakanganisa, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana paine zvandakanganisa vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti munhu wacho ari kuita izvozvo vari kumhepo ndiye ari kuvhara kuti iye ari pano ari kuvhara. Tinotenda Mtunduwata, Zinchora, Adariya, Amurimba nazo, chisiya ipapo. Siya ipapo agogo, tazvinzwa, siya ipapo. Antunduwata, Azinchora, Adariya, Amurimba nazo, Joshua Sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi unoziva kuti muri vapenyu. Mukuramba kuti kwete, handina chandakanganisa. Asi munhu iyeye ari kuita kahunhu ikako, ndiye ari kuvhara kuti iye ari kuzviona zvekuti. Tazvinzwa gogo, siya ipapo. Siya ipapo Mtunduwata, siya ipapo. Amtunduwata, Azirinchoro, Adariya, Amurimba nazo. Zveshuwa sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri vapenyu. Tikukutendai nekutibatsira kwamuri kuita. Ndimi vari kumhepo, ndimi makataura makati muri chitubu chisingapwe mvura. Wese apfugama pamuri, nyota inopera. Hezvo tapfugama kwamuri, hamungakundiki, hamungavharwe mimi. Toda kuti vanhu vabetserekane, vana vaenderere mberi nekudzidza, zvipere zviri kuitika izvozvo vari kumhepo. Toda kuti tizive, mutivhenekere, mutiudze chokwadi chaicho chaicho vari kumhepo, nekuti ndinoziziva kuti ndimi munoona zvakaipa nezvakanaka, hamungandinyadzisi. Antunduwata, Azirinchori, Adariya, Amurimba nazo, kudambudziko iroro vari kumhepo. Toda kuti tizive kuti zvinopera here kana kuti hazvipere zvemuridzo izvozvo, nekuti isusu toda kuti zvipere izvozvo, zvisanzwike futi pano. Kana zvisingakwanisika kuti hazvipere izvozvo, acharamba achiridza chete. Tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana acharamba achiridza chete muridzo iwowo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho, kana kuti zvinopera. Kana zvichipera gogo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Tinotenda, tinotenda vari kumhepo. Chisiyai ipapo Antunduwata, agogo, tazvinzwa, siyai ipapo. Mati zvinopera zvemuridzo, haridze futi muridzo. Kana chiri chokwadi kuti muri kutitsimikidza, muri kutiudza zvishuwa kuti zvemuridzo zvapera nhasi, hauridzwe futi muridzo iwowo, tipei futi mvura tizive chokwadi checho chaicho. Tinotenda gogo, siyai ipapo, siyai ipapo Antunduwata, siyai ipapo agogo. Antunduwata, Azirinchori, Adariya, Amurimba nazo. Tinotenda gogo nekutitsanangurira kwamaita. Mati zvemuridzo zvinopera, haridze futi muridzo iwowo. Toda kuti tizive kumishonga yatingashandisa pamaminimini iyayo, nekuti mati hazvisi chipoko, haasi munhu akafa kuti pakavigirwa munhu akafa, kwete. Hakusi kubata kwevakuru vepachikoro ikoko, asi munhuwo zvake wepasaidhi ari kuita izvozvo, kungotiwo jealous, ngoda kuti chikoro chivharwe. Antunduwata, Azirinchori, Adariya, Amurimba nazo. Toda kuti tizive kumishonga yatingashandisa vari kumhepo. Tikaisa mushonga woyo wekutsitika chikoro ichocho wekasongo kuti tivhare, angave muroyi, angave munhu wemaminimini, kuti akaenda pachikoro ipapa abude pachena, vanhu vamuone chete iye ari papo. Kana ari munhu, sekutaura kwamaita kuti munhuwo zvake ari kuita izvozvo, asvike kusvika zuva rabuda, aende aoneke pachena achingouridza muridzo iwowo. Kana mushonga iwowo uchishanda vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana uchishanda mushonga iwowo watiri kubvunzira kwamuri vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Antunduwata, Azirinchoro, Adariya, Amurimba nazo. Zveshuwa sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Kana mushonga wechifumuro, wekusanganisa nechifumuro uye kuti tifumure zvise zviri kuitika ipapo zvisaitike futi, nekuti zvinhu zvinonyadzisa zvabuda pachena, nekuti vazhinji kana isu tanga tichifungira zvakawanda kuti pamwe inyoka, pamwe uroyi, pamwe pakapondwa munhu, pamwe pane urombwa. Asi mimi vari kumhepo matitsanangura, mati hausi urombwa, munhu ari kuita izvozvo iye paari ipapa ari kuzviziva, saka anga achida kukuvharai mimi vari kumhepo. Asi tiri kubvunzira kumishonga tingashandisa kuti wewe wechifumuro, nekuti zvafumuka zvava pachena. Kana uchishanda mushonga wewe watinovharisa wekusanganisa nechifumuro, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana uchikwanisa kushanda mushonga iwowo vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Antunduwata, Azirinchori, Adariya, Amurimba nazvo. Zveshuwa sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Kune mumwe mushonga watinoshandisa zvekare wekuti kona yega yega tivhare, uyezve umwe mushonga upfungaidzirwe pachikoro ipapo, umwe womwayiwa mwayiwa patichabva pano, kuti izvozvo zviri kuitika izvozvo zvemaminimini zvisaitike futi. Kana uchishanda mushonga iwowo. Kuti tikaita izvozvo zvatiri kutaura vari kumhepo, zvingokwanisika kupera. Kana zvichikwanisa kupera nemushonga iwowo wekumwaya nekugadzira ipapo nekupfungaidza kuti zvisaitike futi. Kana uchishanda mushonga iwowo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho vari kumhepo. Tinotenda vari kumhepo, tazvinzwa Ntunduwata. Aziri Nchori, Adariye, Amurimbanazvo. Kukutenda yagogo, siya ipapo. Siya ipapo vari kumhepo. Antunduwata, Aziri Nchori, Adariye, Amurimbanazvo. Mati tishandise mushonga iwowo wekupfungaidza nekumwaya nekuvhara ipapo kuti vari kushereketa vasakwanisa kuuya vachishereketa pachikoro ipapa, vana vaenderere mberi nedzidzo. Mati mushonga iwowo tikaushandisa ungapera zveshuwa, nekuti hatidi kuramba tichidzoka kuno isu. Toda kuti dambudziko iroro ripere, saka tivhenekerei mutiudze chokwadi checho chaicho kumishonga iyoyo. Kana uchikwanisa kupedza zveshuwa dambudziko iroro rekuti hatizodedzwe futi kunzi muridzo woye wakuridza. Kana tisingakwanise kudedzwa zveshuwa kuti zvinoperesesa zvemuridzo izvozvo kumishonga iyoyo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho ari kumhepo. Tinotenda gogo, tazvinzwa Ntunduwata, Aziri Nchori, Adariye, Amurimbanazvo. Tazvinzwa gogo, tisiya ipapo, siya ipapo Ntunduwata, siya ipapo gogo. Ameno mukuzviona mafambiro azviri kuita. Nachangamire ka tione nyaya yekuti inopera sei. Mubvunzo wangu ndokuti tazvinzwa kuti munhu wozvake murume nemukadzi, kuti ivo vari vaviri vangafambe vachiridza murudzi, vane zvidhoma here zvavari kushandisa kuridza murudzi? Nokuti kana vamira kuridza pachikoro apa, kumusha uku kuno vanhu vacharidzira vanhu vari kumboridza, vane zvidhoma here? Vane chii chaicho chaicho chavari kushandisa? Zvatari tizive, tiende taziva isusu. Tinotenda, haa mubvunzo wakanaka chose uyu. Ndosaka toda kwaziva vanhu vangu. Toda kwaziva vanhu vangu. Antunduwata, Aziri Nchora, Adariye, Amurimbanazvo. Zveshuwa sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Tiri kukutendai nekutibatsira kwamuri kuita vari kumhepo. Matitsanangurira zvamatitsanangurira, uyezve mativhenekera kumishonga yatingokwanisa kushandisa kuti dambudziko iroro ripere. Asi pane mubvunzo uripo vari kumhepo, imimi ndimungakwanisa kutibetsera. Isusu hatina ruchenjero, asi tinototemba imimi vari kumhepo. Toda kuti mutibetserewo ipapo vari kumhepo. Kune vanhu vari kuita izvozvo, mataura mati murume nemukadzi. Kana vari murume nemukadzi, mubvunzo uripo ndewekuti chii chavari kuita? Uroyi here? Zvikwambo here zvavari kushandisa zvichiva zviridza muridzo? Kana kuti vane nyoka dzavo dzavanotuma? Kana zviri zvidhoma kana kuti zvikwambo zvavari kushandisa izvozvo kuti zviuye zvichiridza muridzo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana zviri zvikwambo vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Antutuwata, Aziri Nchori, Adariye, Amurimbanazvo. Kana dziri nyoka dzavari kutuma dzichiuya dzichiridza muridzo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana dziri nyoka dzavari kutuma kuti dzichiuya dzichiridza muridzo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Antunduwata, Aziri Nchori, Adariye, Amurimbanazvo. Zveshuwa sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Toda kuti tizive zvavari kushandisa kuti muridzo iwowo unge uchinzwika. Kana dziri mishonga, kuti mishonga yavari kushandisa vachiita maminimini iyayo pachingonzwika miridzo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho ari kumhepo. Tazvinzwa gogo, siya ipapo, siya ipapo Ntunduwata. Tazvinzwa gogo, siya ipapo. Mati mishonga yavari kushandisa hadzisi nyoka, hazvisi zvidhoma zvavari kushandisa, asi mishonga yakaipa yavari kungoitisa maminimini vachiuya vachiiridza miridzo ichingonzwikwa nevanhu. Kana iri mishonga iyoyo, Tsimikidzei futi, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho aMtunduwata. Tazvinzwa gogo, siya ipapo. Siya ipapo Mtunduwata, siya ipapo. Pane mumwe futi ane mubvunzo? Ndaida kubvunza kuti zvairi mushonga, kana tabva panapa mushonga iye vanayo, kana magadzira-gadzira pachikoro mukapedza, asiwo mushonga iye vanenge vainayo, zvingaitwe sei kuti ibve mumaoko mavo, vasarewo vakaenzana nesu tisina mushonga? Tienzane, vatorerwe mushonga iyi, vaunze mushonga iyi, tisare takaenzana. Ya, mubvunzo wakanaka wamataura chaizvo. Mubvunzo wamataura mubvunzo wakanaka chaizvo, asi ndofunga maona kutiza kwanga kuchiita mudzimu kwekuya, pane zvinenge zvichiitika. Saka zvinhu zvakaipa kuti ndinongedzere kuti imimi huyai kunoku, isusu kuuya kwandaita, kuuya kwandaita kunoku inhau yepachikoro apo. Saka ndouya ndauya kuti ndipedze. Kana munhu iyeye nekuti zvabuda pachena ari kuzviziva kuti haa apa pakapa pasi pekutamba nawo, ini handina kuuya kuzotamba kunoku, handina kuuya kuzotamba. Kunyange akaramba achiridza kuti ndabva kunoku, mudzimu yataura kuti hazviitiki, akaridza ndinouya handinete, ende ndenge ndakuzoti munhu ane nharo, ndo pandichamubudisa pachena. Kana aripo ari kuzviita izvozvo, mudzimu yataura kuti aripo, achazvisiya, ngaatozvisiya. Ndikuda kubvunzawo kumizera, ndiri pamuzera wevaiti vari kuita iri basa, vangava vechikuru here kana kuti vechidiki? Ndopakandida kuti zvamwe mizera tinogona kutarisa kuti uyu ndewechikuru naika tonongedza Apa nyarara hachanzwa. Saka ndopakandinoda kubvunza kuti ari kuita izvi ndewechikuru here kana kuti ndewechidiki? Parine dambudziko irori pachikoro chenyu. Ndatendako. Antunduwata, Azirinchora, Adariya, Amurimba-nazo, zveshuwa sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafa kare, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Kutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati mematara ano. Chikumbiro chabva kune vanhu vataura, hatisi kuita hedu zvemazita, asi varoda kuti vazive kuti munhu ari kuita izvozvo vari kumudzimu. Chikumbiro toda kuti tizive kuti ndewechikuru here kana kuti ndewechidiki. Kana ari wechikuru ari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana ari wechikuru vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti ndewechidiki ari kuita izvozvo? Tinotenda Mtungwata, asiri chose, adariye, amurimbanazvo, zvishuwa gogo, kutendai, tisiya ipapo. Siya ipapo vari kumhepo tazvinzwa, tinotenda vari kumhepo tazvinzwa, siya ipapo vari kumhepo, siya ipapo. Pane mumwe futi ane mubvunzo? Dambudziko redu kuti tibatsire kuti ripere munhu achazivi muzive kuti ndingatoita zvinhu izvi zvokusvika kuti toziva dambudziko ko nhasi zvakaramba zvoitika tozokuwadzika usiku toda dambudziko redu risovhe nhasi ripere munhu azive kuti ndindimuroya kusvika totendera munhu dambudziko hwani wakamuridzo uyu vanhu vese vachiunzwa. Ko zvandikuona kuti dambudziko iri ringarambe richitinetsa. Vana sekuru ngavasiye vateya apa paruvanze apa ari kuita izvi aoneke, aoneke aripo. Nekuti kududzira mazita inzwai. Zvemazita ndozviri kuendesa kubatana. Saka ngatiteerwe apa munhu yawanikwa aripo. Saka nhau yayo yekunogadzira kuchikoro. Pamusoro vagari vekwaMusvaire, ndofunga kuuya kwandaita kunoku inhau yekuti tipedze dambudziko. Ndozvandisimudza kuti uye kuno. Kwatiri kugara ikoko varoyi havakwe. Hamusi kuvaziva here? Saka muri nhasi muda kuziva uyu sei? Isu toda dambudziko riite sei? Ripere. Wakaita zvavanenge vaita wakaenda, dambudziko rikasara risipo, pane chakaipa. Asi atiri kutokumbirisa kuna ana asekuru. Ndofunga masabhuku ndiwo akaronga purogiramu iyi, mambo arimo mupurogiramu iyi. Munhu yakutoziva akasumudza musoro ndinhengi nanhengi. Munofanira kuti muvabatsirewo, nekuti vava muri kusiya ye munhu iyeye achadzokera vanhu vapi kuti ndo vakatisimudzira musoro kuti tizo purogiramu yedu isafambe pachikoro apa. Kana pane dzimwe mhiko dzamunoita kuti apenge kana kuita sei zvakwamuri zvamunofanira kutiitira kuti tizoonawo kuti pane zvaitika, zvisiri zvekuti munhu munanga panapa kuti uyo. Izvozvo hakunanga munhu uroyi kwakaipa kunosungisa, nekuti kwatiri varoyi variko ipo pano futi varipo, tinotoziwana, asi hatisi kuda kufumurana kuti uyo muroyi ngaazozviona ega kuti ini ndabatwa, nekuti panapa tozoona ndaita se ndabatwa. Saka kana pachikoro pachigadzirwa kuti muridzo isadire, sekutaura kwandikaitwa kuinini kuti kune muridzo yanetsa, ndo ngazvipere zvemuridzo. Ndofunga kuti mashoko iye atese tiri pamwe chete, hapana ada kunanga unzi iwe uri muroyi, zvinosungisa ijeri iroro. Saka isu dambudziko kana rapera toti makorokoto, kana risina ukazodzoka futi akuti ayana sekuru chizviratidza ika pachena, ari nharo kamunhu. Tese tetakuwirana kuti ngaachibuda pachena, toziva kuti takufamba nechokwadi. Saka pachikoro ngapagadzirwe, zvoitwa zvinoitwa, totaisira kubva nhasi namangwana kuti pane muridzo icharira here. Ndofunga tikadaro tinenge tabatsirika. Chatikuda kuti muridzo imire kuridzwa, varairidzi vatiche zvakaita se Zvakasununguka, nekuti vanogona kutiza, nekuti haisi nyore kuti pamba pavo kurara pakuridzwa mhetero, kwamuri kumba kwenyu kuridzwa futi mhetero, muchitadza kurara. Saka kana zvapera pachikoro, kana kumba kwenyu haichaite se haichanzwike, havanozotera futi kumba. Funga nemashoko iya ndo pandingangoti nditaurewo. Naizvozvo tinovimba basa raitwa nanasekuru pazuva ranhasi, dambudziko rapera. Tichadzoka zvakare mushure mesvondo tichibvunza vagari venzvimbo ino kuti tichine dambudziko here remuridzo. Kana ririko, zvinoreva kuti muroyi ari kushedzera a luta continua. Manzwa kakuti ndewechidiki, uyezve murume nemukadzi, nezvavari kuzviitira mazvinzwa. Ndo chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Mhuri yeZimbabwe, musare zvakanaka, mutapirirwe nezvirongwa zvatichagara tichikupai. Asi senguva dzese, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Deshamba signing off. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.